Muri yeZimbabwe zuva riye ratanga takamirira rasvika zvatoitika iko zvinezvi. It's happening. That's the current situation iri panapa. President Mnangagwa vabuda muZimbabwe iko zvino zvamanje manje, but vaenda kuTanzania kunoatenda joint summit iya iri kunetsesa nyaya yepaDRC kuti vambotaurirana panimboonekwa kuti nyika dzimbonoonesana. Amene kuti chichi zvanotaurwa ikoko, but munongomuziva mukuru wenyu kuti most of the times ari musadhaka nekarezi. I don't know kuti shati vanenge vachifunga kuti zvoitwa sei, because isusu panyaya yemavoices evanhu vainyanya kujamuka kana kuti vaidziya musoro musadhaki. Takaona Cyril Ramaphosa ndiye akatotanga kutofonerana napresident wacho wekurwanda achimuudza kuti aiwa iwo chichi this makaona nyaya yakaitika. So tiri ipapo pane hondo iri panapa iri kuratidza kuti ZANU-PF yaluza battle of propaganda. Ndo zvandiri kuona nyaya iri panapa pari kunzi zvoni media individuals spreading lies to face full wrath of law. Zvakawanda zvavari kutaura. Iwe ukazotaura ukazodai kwada unongozwa kuti freedom of expression iripo, but we know kuti who is targeted panyaya idzodzi. Because ndabva ndaona Blessed Mhlanga ari kuti I know mukuda ndisungwe and maybe you will be happy but it won't change the truth. We won't stop being journalists. Because nyaya iripo makaona Mhlanga akadedzwa achinza toda kubvunza nyaya 5 years ago, 5-6 years ago, you know those zvinhu zvakasiyana zvaitika izvozvo. Saka after that vangoisa tumutemo vaona kuti ku social media nemamedia outlets havasi kuita zvemafanisi, vari kungotaura nyaya sezvazviri ende vari kuona kuti ndopega pane hope maZimbabweans ndopega pakatoona kuti maZimbabweans vanotanga kuti mukira vachibva nekumedia. Saka vabva vati munhu wese ari kuningina ipapa tikuda kuningina hatisikuhesitate kuda kutora kuti tisunge munhu. That's the current situation. It seems like varakashi zviri kuzivikanwa chezvo ndo pasitorina. Saka vakaona I think tinenge tikutambisa mari kuvarakashi regedza tingoisa mutemo. That's Zimbabwe for you. Vanongomuka vakaisa zvavanenge vachitoda. Ndosaka uchitoti kana uchingowandiona inini uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now izvezvi kuitira kuti vaboikani. Because atingati nyika yekuti munhu anotanga kushanda according pane zvinosuta ivo kana kuti zvinoitira zvinorerukira ivo. Zvinofana kubalance. Handiti mati demonstrations amusikuda. Chimbosiyai vanhu vaite basa rekuti vataurawo zvavanoda. Amusikuda futi. Hanzi zvimwe zvacho ukati ningirikina tikaona kuti kutaura zvinhu zvekuti uri kubhula vanhu, uri kuharasa vanhu. Something like kuona zvaita nageza zvekuti airekodwa achitaura kuti ngadezo ngabe mani zveningiri 2030 ada kuona anoiondera pawatch. Something like that. Unogona kutonzi uri kuharasa kana ndozvo zvakuedza kuda kureva kuti unogona kunzi uri kumuharasa akura adifana kunyanya kunzwa mashoko akadaro achitaurwa. Ameno kuti ndo yacho inenge iripo here, because takazotanga kunzwa nyaya dzimwe dzakawanda dzakubuda pamusoro penyaya iyoyo. Munongozviziva zvinhu zvemuZimbabwe kwamanaka. Ameno tigai timboona kuti zvichasvika kupi, but isusu toita kutodzoka totovhunduka kuti chii chiri kuitika. Tiri ipapo ndiri kuona nyaya Harare Mayor Councillor Jacob Mafume has apologized to residents for the poor services provided by the city council. He also admitted to giving himself a mayoral perks like a house and vehicles at the city's expensive, reported the Herald. Mafume made the apology after being questioned by the commission led by retired Justice Mafios Cheda about why he continued to receive large benefits even though the city was struggling financially. It was revealed that Mafume received a house on Drummond Chaplin Road in Milton Park as part of his mayoral perks, was even pushing for more. While giving his testimony, the mayor defended his actions, saying the perks were allowed by law and were part of his positions, though they were funded by ratepayers. He said, ameno iyo munojaja mega sinzi zvazonzika musazonyanya harasa munhu munozonzi makumubhula, because you know kana takatanga kuzanalyze zvinhu you start saying Kulliant watanga ani mazvona. Saka nangoni ngodarikawo nepapo ndingokuzivisa zvekutaurwa ipapo iyo munokwanisa kuzondudzwa zvamukufunga imimi pachenyu in the comment section. Ndobva ndasangana neimwe futi iri kubuda nepanhingirikini apa. Parikunzi Law Crime Watch, the seat of the Harare City Council is given all those on land allocated by council land barons 7 days to pay 1,500 as regularization fee. This is happening in Kwadzana area and payments are to be made at Kwadzana district office at Kwadzana 2. The council had initially pegged it at 2,000 to be paid over 3 months. They then reduced it to 1,500 payable in 7 days. Only they are also accepting USD cash only from the few
affording to pay swipe not being accepted as well. People are being turned away for wanting to make payment plans. Looks like it's a plan to give people an impossible time frame to pay 1,500 so that they can demolish houses, repossessed land and sell again to other people. Why are the council land barons not being prosecuted for selling council land? Why are the council is also asking for clearance letters from these land barons, letters saying you don't owe the land barons any outstanding balance for the purchase price of the land. A clear sign that they work land in hand with these land barons. People are going to revert if this not addressed properly. But muzimbabwe manje chinoitika ndechekuti vanhu vanenge vakapuwa dzimba idzi maland baron nemaland barons kumawetlands kumachinchi, most of them they don't afford that 1.5. It's a lot of money. Let's be very honest. Ngatiregedze hedu kufunga tichitarisa nemalevels evamwe vanhu vanenge vari munhingirikini side rataura kunana kuwadzana. Those people vakapuwa dzimba dziya I don't think kuti pane kwavangakwanisa kuwana mariyo. Let's be very honest. Saka panapa kana chiri chokwadi chinyatsotaurwa panapa according to this crime watch mabudira iri kuita nyaya iyi, kana chiri chokwadi panofanira kuti panyatsokuongororwa kuti chingava chii chiri kunyatsoitika ipapapo. Tiri ipapo Zaki iri kunzi yasunga uyu has arrested former Buhera district council CEO Emily Chabvongodze for allegedly corruption. Chabvongodze and the local authorities head of procurement Torai Mujigiwa were picked up by police at around 4 p.m. yesterday and were detained. They are expected to appear in court today. Pakaipa apa zvinakumira zvakanaka, vari kubatana futi ikoko akomanaka. Hey, it's Zimbabwe for you. This is Zimbabwe. Ndizvo zvazviri handiti ku Bedbridge uko pari kunzi vanhu vemuZimraba meno vari kunzi pakuvhura zvinhu pane chibhegi chaonekwa icho mamwe mune chikwambo chidhoma ndo nyaya iripo yangobuda. If you go on different platforms unongosearcha everywhere kungoti chidhoma kuborder unotochiona icho chidhoma icho ndo chakunzi mabhegi arimo sechwa unongotora zvinhu chinenge chichitransportwa baba. I am sure paari kana munhu azvivhura ipapo kana weti chaiyo anogona kunge ari kutozviitira. So that's the current situation in Zimbabwe. Ndangoti ndiuyewo panapa ndingokupai ma-updates. Munoziva kuti nina ndanungu and handijambire. So kana chingwasvika panapa first time yako panonzi pa Kulliant TV, nyaya dzese tinobuditsa without fear or favor. Hativhunduki, hatawa totya ndatombofe takatombotywawo futi. Subscribe or join this amazing family. Kana muchinge mune something to say, comment section ndakavhura. Kana muchinge muchida kusenda ma-audios, this is the people's channel. Atisarudze ukazozoti mazoisa audio ndasunzwa ndakutukwa nevanhu munenge muchipedzerana. It's people's channel. Mafungiro enyu uyai now, taurai, say it as it is. Tova tazvikanda pachannel panapa. So nhasi kuti musare makateerera this audio change ichiplaya, mundiudzowo zvamuri kufunga in the comment section. Kulliant TV murisei. Inini vanhu vanoti vana ziyambi mazambians nana Mnangagwa mazambians, I am starting to agree with them 100%. Because unonyatsofunga kuti kana vanava vanga vari vomunomu vangadai vasina here hanya kana nezvipatara izvi, vangadai vasina here hanya kana nenzira idzi, hanya dzavo kungoramba vachingoba chete. Iwe chaiko ukavaka musha wako unoita hanya nawo wani. Iwo zvino maodhi ava kubuda vana zvichembere zvaivashandira zvichishandira vana bambo vavo zvava kutaura kuti vakabva kuZambia. Vakabva kuZambia ava vakasvika vakagara iko zvino vava kuzvidza iwo maZimbabwe. Uri kunyatsoona kuti that's why nyika yedu isina development. Inoita development sei mari iri kubiwa ichidzokera kwakare kuZambia, mari iri kubiwa ichienda kuZambia, isusu tichisara tisina. Aiwa vakomana, it's time to stand up. Zvinonzwisa tsitsi. Unzwa munhu anobva kuZambia onzi kwai ndiye justice minister. Wokutonga vanani? Unonyatsoona kuti iyi crew yaEmerson yana Ziyambi nana Kazembe, we don't have that type of names man. Ini zvaindinetsa kuti Zimbabwe igonzi Kazembe, Ziyambi chinhu vani. No man, folk man. Hakuna zvinhu zvakadai so man.
kazembe ziyambi ndokuti kudiko unoziva soka pazimbabwe tiitei serious badi ha makabvira kare muchingoba kuuraya system yenyika yegovernment yese kuti imuite unoshava kuti vanhu chaivo vakakura muzimbabwe vakazvagwa muzimbabwe vane hama neshamwari dzavakadzidza nadzo vamwe vari kutambura vasina mwoyo wokuti ana asawira vangu ndo pamwe vari kushanda kunana South Africa, UK, Poland, whatever. Regai tizame kurerutsa zvinhu kuti tesewo tive nezvedu. Chavanongofunga kuguta kwavo ivo chete. Kutokuona iwo uchinzi watenga kana kakombi kana nzi watenga kabhazi, moyo yavo inogunun'una, inogwadziwa. Nokuti vanoziva kuti mabhazi achawanda parodhi tichaita competition saka ndichazoruza imwe mari. Nokuti vanenge vachida kungotora zvese zvingoita zvekwavo voga. Kuvamwe vovavonei migodhi makatora, maofisi makatora, murodhi mabhazi muri kutora, mamainzi magonyeti makatora. Saka vamwe muri kuvati vaitevo zvipi kumapasipoti ndimi munodhinda, ndimi munonyora, ndimi munopa vanhu mapasipoti. Saka iyo Zimbabwe yacho chaiyo yava kuita chaicho chii? Chero iye Emerson achizama kubraiba unobraiba chipa zvinhu zvakadai so. Paunofunga iwe kuti apa ndikadai so zvinogona kureruka ndepapi? Nyika yose wakavhiringa system yenyika yose wakaidzosa kuibata kuiti dzvi. Chinhu icho wachibata kuchiti dzvi so. Ukamuka nhasi uchitaura kuti muZimbabwe hapana munhu anofanira kutora passport hapatorina. Ukamuka nhasi uchifunga kuti muZimbabwe hakuna munhu anofanira kufamba, hakuna mota inofamba, hapatorina. Saka iyi nyika here iyi vakomana? Nyika yedu kutogwa kuitwa bedroom yaEmerson kudai so nevanhu vake vokuzambia. Aiwa Zimbabwe sumuka. Aiwa Zimbabwe sumuka kana.